So Whitney was given form as Mike Church Mota, and he has also made a promise to his church members. Hansi, I've promised the Almighty God that in 2026 there will be no long-serving member in our church who's been with us for 10 years and above who will remain a pedestrian or a tenant while they sit and worship with a billionaire every Friday. Never ever. I'll work 24 hours each day until I buy all of them beautiful houses and cars. Inindiri mukuru handitaure zvekunyepa. Vaive vaiti chirongwa chemota chakapera. I think muri kunyatsozviona mega kuti chakutotangidzwa patsva, chakuya nemba, mota plus imba. Saka if you have been worshipping kwamadzibaba for 10 years and above, aiwapinda machena, especially pasoe ravo racho iroro. I don't know how many people are there, but it seems as if wakawanda because Christmas gifts avakapiwa, it was for 6,000 people. And this was ziye zvangu kuti every Friday vanosangana vese vari 6,000 kudaro here kana kuti I don't know. Saka chirongwa cha2026 mota plus imba zvakutotangidzwa pakare. Aminoti the ordinary citizens vachakwanawo here kana kuti chi wototanga wotojoina kwamadzibaba kana uchida kuti benefitawo ikoko. I'm sure so ira Wikineo izvezvi by now run about more than pamwe vanhu 500 vakuenda just because kungoti ndopavanonamatira ipapo vakangojoinawo kudawo kungonawo mabenefits nekuda kungoonekwawo ikoko. Iyi ndo inodzifadza madzimai kairi kuitwa naseWikineo iyi. Kungonzi zvenyu kana wane 10 years uchiwoshipa nawo wakutopinda machena because zvinonetsa ndezvekuti vamwe vari kuuya vari kungouyawo vachipfuura vachida kutongoonekwawo 2 minutes dzodzo woonawo maChristmas benefits woonawo $300 tikupiwa vanhu izvo zvezvo. Hamenoti ve10 years ava ndo vatopinda zvavo machena. Handiziva hangu kuti vanenge vakawanda here, ndofunga vachabvawo ku10 wozoti 9 wozodzika vachingodaro kusvika chechi yese yawana imba nemota. Manje panozopindika here pachechi pacho ipapo kana munhu wese ane mota, munhu wese imba, zvinhu zvacho, so vanenge vakutobhana motikari. And ndikunyatsoona zvangu kuti mukomana ari kunyatsotraya zvake kudya nevekwake vekuchechi hama zvese. I saw sister yachechi yakaisirwa $35,000 for Christmas iyoyi tetemobi vekutaurisa vaya. So chero akazosungwa hake aiwa azoshaya vanhu vanonomuvhistira vanomupawo chikafu vanomuita sei. Ari kunyatsoita chawawana idya nehama, mutorwa ane hangamwa, zvese izvo zvaakaita kuchibata kuti kuhama kushamwari kwese ariko, not kuzoitwa zvavheko zvekuti vheko izvo zvari kushaya anonomuona kujeri kwaari because vari kuti akadya nevatorwa, akadya nananyati, akadya nanaLouise, akadya nanamabhirijo vekumba kwavo vachinge imba ichadonha. Haana kana 1 chinhu chaakaitira vanhu vekumba kwavo. So pakadai so panonetsa kuti zvinhu zvacho zvinonetsa kuti tinyatsoti abatsirwe iye munhu aisadya nehama. But the same around aiwa Wikineo ari kugona hake, vari padhuze naye aiwa mubate maoko munyatsomuudza kuti aiwa uri kugona. I'm sure every family free yekumba kwavo iri covered. Hama dzese dzekumba kwavo dzese, and I don't think kuti kune murombo. But pakadai so ndipo unenge wakutozoshaya, unenge wakutozoona kuti pamwe dzimwe hama senge pavakaita I don't know paakatengera mukadzi wake, pavakanoita mukadzi wacho paakatengerwa mota birthday, no, it was the brother's wife, paakanotengerwa paakasurpriswa nemota, paakasurpriswa hameno kumusha kwavo kwavaita. Unyatsoona kuti hama dzanga dziripo dzailuka puwa. So handizoziva hangu kana everyone is now covered from that time, because wanyatsoona kuti pachine nhamo chaiyo pavanhu vanga varipo ipapo, havasi vanhu vakauya nemota vese vanga varipo. Unyatsoona kuti vamwe ndewe kutofamba chaiyo. I don't know kwaanobva kumusha kuti nharaunda yakamira sei vanobva kumusha kwaWikineo. I don't know what you guys think nenyaya iyi, but 2026 aiwa vanhu vari kutopromiswa mafireworks. Imi makangozorora musingade kujoina masowe, ukajoina izvezvo tozoti 2036 unenge wakapinda machena, unenge uchikwanisawo 10 years uri kuchechi ikoko. Kana chirongwa chichiripo aiwa unenge wapinda machena. So it's the ball is now in your court, either to join masowe or to be adamant uchingoti wamhenu kana kuti ungofawo nenzara sevamwe. Dai ndiri kumarondera ndechitombonona kuti zvikumira sei, zvakamira sei kumasowe ikoko, ndichitoripota live from marondera.
anyway ndinobva like kumusha kwangu kumarondera side I come from that side dai ndandiri kumushawo ndaitoendawo kunoonawo